Makadini varimi, tinokuchingamidzai muchimwe chirongwa chino cheFarm 4081 chinotarisa zvirimwa zvinokwanisa kurimwa muno muchando chechitatu. Kune zvimwe zvirongwa zviviri zvine chekuita nezvekurimwa zvechando zviri kumashure uku, saka tinokurudzira kuti muone mozodzoka henyu kuzoona chirongwa chino chakakumirirai. Saka tisingatore imwe nguva yenyu, ngatidzokere zvedu kubindu redu. Number 5. Mhiripiri yakakoshera vanhu vanoita zvekubikira vanhu nyama kana sadza. Munhu wese anoziva runako rwehuku kana yabikwa, asi kana tava kuzopinza mhiripiri mukati, ndopaunoona munhu achibhadhara $10 kutenga huku yabikwa $1 chairo. Ndozvinokuitirai kanhu kadiki aka kanonzi mhiripiri. Nando's, Chicken Licken kana KFC chaiyo haina bhizimisi pasina mhiripiri. Inoshandiswa iyo kuvavisa gasha, zvimwe zvakanyanya zvinonwisa mvura nekuvaviwa. Mhiripiri nemamwe maspice anoiswa munyama ndizvo zvombo zvikuru zvekusiyanisa nyama yenyu. Mhiripiri ndiyo inoratidza musiyaniso wemhandara dzinonatsogona kubika, nevanongodaro kuti vazongororwe chete. Tichiwedzera pamusoro pekudyiwa navanhu, mhiripiri zvayakanakira ndozvekuti inokwanisa kurimirwa mishonga wezvipfuyo chaiwo senge nehuku. Mhiripiri inorapa zvirwere zvemakonye muhuku kana pasvika nguva yekuti kwashayikwa uyo mushonga unonzi pipeline. Makonye anodya chikafu chehuku zvinozotadzisa kuti dzikure kana kusimuka muviri zvakanaka. Mhiripiri hainetsi kurima, inoda ivhu rakanaka uye nenzvimbo idiki, sezvo dzinde rimwe rinokwanisa kubereka vana vakawanda. Sezvinongoita magrapes kana granadilla, mhiripiri inokwanisa kudyarwa semodzi mumba munoti dziyei yozoendeswa hayo panze yati kurei kana muchida. Inonyanyozivikanwa inotora mazuva 60 nemakumi mipfumbamwe 60 to 90 days kuti isvike. Kune mavarieties emhiripiri pasi pano anoita mavarieties ane hutano akaita sema hot peppers, sweet peppers, green pepper, red pepper, yellow pepper, neiyo inonyanyozivikana inonyanya kubatika muno bell pepper. Mhiripiri ine hutano kumaziso, senge mukaikwizira zvine simba mumaziso enyu. Vanhu vazhinji vakapupura kuponeswa kwavakaitwa mushure mekuisa mhiripiri mumaziso. Hakutamba hangu hakuna zvakadaro, kungoda kungonzwai chete, mungazoita mapofu nezvinhu zvisina basa. Number 4. Cauliflower. Zvakanzi nemunyori ainzi Mark Twain, cauliflower hachisi chinhu asi icabbage rakaenda kuchikoro. Izwi rokuti cauliflower rakabva muchirevo chokuti Italian Cauliflori, zvichireva kuti ruva recabbage kana kuti cabbage flower muchingezi. Cauliflower ndicho chirimwa chinotange cabbage chinokura chinhu chinotange chisadza pakati pacho. So zvinonzi kune macauliflower ane ruvara rweyellow, orange, green, purple, asi yamunonyanyoziva uye inonyanya kuzivikanwawo futi pasi pano ndiwo machena acho. Cauliflower rakatanga kurimwa muna 1720 kuBritain. Macauliflower anotanga kuibva pakati pemwedzi 3 nemwedzi 6. Cauliflower inokwanisa kurimwa kuseri kwemba, mubindu, muvhu rakapfuma uye rinyoro. Vamwe vanotoda kumadyara mumba akambokurira imomo asati aendeswa panze sechibage kana muriwo. Cauliflower inoda kudiridzwa nekusakurirwa kuti akure asingatorerwi manutrients nemasora. Inonyanyodiwa kunyika dzakaita seBritain, Holland kana iyo China. Ava maChina anorima cauliflower pamwe chete nemacabbage kupfuura dzimwe nyika dzose pasi pano. Cauliflower ine hutano pakuti inobatsira kudzivirira gomarara, zvirwere zvemwoyo kana pfungwa nezvimwewo zvakawanda. Cauliflower yakazara mavitamin C zvekare semaorange, zvichireva kuti inokwanisa kurwisawo chikosoro zvekare selemon. Iyo inonatsonaka ikadyiwa nemupunga pamichato yembinga, asi muno muZimbabwe haisati zvayo yanatsopfumbira senge kumamisha uku. Zvinonzi pasi panorimwa 25 million tons dzecauliflower pagore. Zvisinei, zvinonzi cauliflower ikurimwa kuChina zvemhando yepamusorosoro, iyoyo nebroccoli zvichinzi inorima zvirimwa zvinotambira kuma 10 million tons pagore, ichizoteerwa neIndia
Zvekare, number 3, mbatatisi nembambaira. Tangofunga kungozvibatanidza sezvo zvakanyanya kuda kungofanana. Mbatatisi nembambaira ndiwo aya atinoti root plants. Angori muboka rimwe chete nemacarrots kana mabeetroots akazara starch kunge sadza uye anokwanisa kushandiswa nevanhu sechingwa kana chingwa chacho chashayikwa. Chero chingwa chacho chiripo, mbatatisi nemambaira zvinozadzisa gasha. Mbatatisi dzinowanzoita nguva kubva yaJuly kusvikira yamavhuvhu. Mapotato anokwanisa kugarisana nekachando. Mapotato anotora mazuva 10 kusvikira kana masvondo 3 kuti abude muvhu. Masprouts aya anokura zvakanakisisa mumatemperature anenge achitambira muma18 degrees Celsius. Asi kana makuita iya yatinoti tuber planting, inoda matemperature anotambira pakati pa16 na19 degrees Celsius. Mbatatisi dzinoda ivhu rakaita seloose loamy soil kuti anatsokure zvine hutano akanatsochenjera. Muno muAfrica mapotato anorimwa zvine mutsindo kuAlgeria, Ijipita, Malawi neSouth Africa. Muno muZimbabwe mapotato anonyanyorimika kunzvimbo dzakaita seNyanga, ozotengeswa kuMbare, muHarare nedzimwe nzvimbowo dzakawanda. Zvisinei, mbambaira iyo inosiyana nembatatisi pakuti inotapira uye hainyanyodhure sembatatisi. Inokwanisa kurimwa kunzvimbo nemamisha mazhinji muno muZimbabwe akaita seModoro, Zvimba, Seke, Ngezi, Rusape kana kuti kwaMurehwa uko. Muno mbambaira inodiwa senge kumamisha kupfuura mbatatisi nokuti iri nani mukuwanikwa kwayo uye hainetsi kurima sezvinoita mbatatisi. Inodyarwa semadzinde kazhinji kacho. Simba rembambaira musana wako chete kazhinji kacho, sezvo pachida kucherwa mubhedha wakareba nepik iyo kuti udyarwe kupinda muvhu chaimo. Manzwa zvandinoreva, kutori kujima chai, asi kujima kuripo nokuti mbambaira inozipa uye tinozozipigwa zveshuwa. Number 2, malemons. Malemon ndicho chikufruit chinovava uye chiri muboka remiti yemacitrus semaranjisi nemaclementine, asi hachidyiwi mbune semaranjisi nokuti chinonyanyovava. Semhiripiri chinowanzodyiwa nezvimwe zvinhu. Chifruit ichi chine mbiri yekuchengetedzesa hutano zvekare. Inosimbisa immune system pamwe chete nekubatsira iyo diet. Iyo imiti inoda mvura yakawanda kuti ibereke michero ihombe. Malemon imiti yakagwinya inokwanisa kukwenga chero muchirimo isingafe chero ikashaya mvura zvenguva yakareba. Hongu inokwanisa kubereka chero nguva mugore. Kana adyarwa akangobata chete, anobatirira upenyu hwavo nemaoko nemakumbo zvese nemazino ose kunge magrepe. Muti wemalemon unotanga kubereka une makore mashoma e3 kusvikira 5. Malemon anokura chero muno muZimbabwe anobata. Senge mumamisha akaita sekumazowe nekuBeitbridge, senge kuJoza akazara. Kana tava kutaura nezvenyika dziri muno muAfrica dzinonatsogona kurima michero iyi, anotengeswa pamusika hawo, asi hatingati malemon michero yaunotsvaga musika muno muZimbabwe senge muHarare zvamo, sezvo vanhu vazhinji vanawo kana kuti vasina vatone hama kana shamwari dzinawo muti uyu. Mulemon unozivikanirwa kurwisa nekudzivirira zvirwere zvekufema zvakaita seflu, mabronchial lung infections, kuhetsura, chikosoro kana asthma chaiyo. Iyo nezimbani zvaitorova inonzi tag team kunge zvekutamba wrestling, kunge bhandi nebhurugwa kurwisa COVID-19 munguva iya payakambonatsotsvuka moto. Izvi zvinoratidza kuti lemon chikwapuro chaicho kana dzava nyaya dzezvirwere. Kunwa tea tsvuku ine lemon hazvigarorevi kuti kwashayikwa mombe yekukama mukaka, chero mukaka wacho uripo nokuti lemon yakanaka kuchengetedza chimiro chemiri. Number 1, gorosi. Zvinonzi kwane makore 10 chirimwa ichi chichidyiwa nekurimwa pasi pano. Kunana Ijipita nana Middle East kwaAllah uko vairova gorosi. Zvinonzi nzvimbo imwe chete yaunoshaya gorosi uko kuAntarctica kwechando chinetange chehurombwa zvekuti vanhu chaivo havagoni kugara ikoko. Asi aiwa,
Bvirai ndikupei munhu anonatsogona kubata matomu aya, anonatsoziva zvechirimwa ichi kundipfuura nezvavakambopindana nazvo muupenyu, kuti vatefenyure zvizere. Makadini? Ndini wenyu Paulo Gorosi, International Correspondency weGoho. Gorosi ndicho chirimwa chinorimirwa mari kupfuura zvimwe zvirimwa zvose pano panyika, kana fodya haimiri nayo. Nokuti gorosi chirimwa chinodyiwa mazuva ose, zvose nevana nevabereki. Hongu, pane gorosi ndipo pane chingwa nemakeke nemabhanzi evadikani enyu, sezvo ichigayiswa kuita hupfu. Hupfu uyu unozoshandiswa kubika chingwa chechimodho, mabhisikitsi kana chikafu chemablesa chaanorohwa nemari nemaslay queen, iyo pizza. Gorosi chirimwa chine mbiri yekurimwa muno muZimbabwe munguva yechando. Gorosi rinorimwa pakati paMei kana kuti Chivabvu na10 guru muno muZimbabwe. Sezvo dzichida kutonhorerwa, dzinoita munzvimbo dzakaita seNyanga kana Beatrice neMashonaland West, izhinji yacho muno muZimbabwe. Saka sezvo hupfu uyu uchidyiwa mazuva ose sechingwa, zvinotoreva kuti kudiwa kwacho kana kuti kwatinoti market demand kunogara kwakatotsvuka semoto. Makambani akaita seProton, Lobels, Bakerzin kana Sasco iri kuSouth Africa ose anoremera gorosi samutukudzi pairemerera Dezi mumbabvu yangu. Ndipo pavanotodyawo napo, gorosi rinoda irrigation rozokwewa raoma. Nyika dzemuno muAfrica dzine mbiri yekurima gorosi ndidzo dzakaita seEthiopia, South Africa, Kenya, Sudan, Nigeria, Zimbabwe yedu iyi, Tanzania, Zambia nemamwewo. Tinotenda vaPaulo Gorosi nenhefenyuro yenyu yakakomba. Saka tinotenda nekuona kwamaita zvirongwa zvedu izvi zvekurima muchando. Zvimwe zvirimwa izvi zvinokwanisa kurimwa mudzimwe nguva dzekurima dzakaita sezhizha kana chirimo. Saka hatisi kuti zvimwe zvirimwa izvi ndezvechando chete mbune, asi kune zvimwe zvirimwa zvakaita semanwiwa kana chibage zvinoda kurimwa mudzimwe nguva dzisiri chando, dzatichabatawo futi muchimwe chirongwa chinotarisa izvozvo. Tichazobatana zvekare patichasangana ikoko. Saka mazvionaka, zvirimwa izvi hamuzvipedze. Hatidi kuzozvinzwa zvekare zvokuti mukuputa guka pamba nekuti mashaya zvokuita. Zvirimwa zvakadai zvakazara kudai nhai. Cough syrup, yeah man. So many people are drinking it. Everything here is down. Hey, zvanhasi tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chedu cheFarm 4081. Tinokusiyirai nemashoko edu emazuva ese ekuti murimi munhu, ivhu ivhu, ivhu ndiro nyika. Musare zvakanaka kusvikira patichazoonana mangwana. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbit Retsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa, kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp number dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.